Mangwanani akanaka vana vaMwari kumativi mana enyika yedu. Ndinokukwazisai mangwanani ano muzita raIshe vedu Jesu Kristu. Ndini wenyu Pastor Madawo, Reverend Madawo, Bishop weAFM in Zimbabwe. Ndinouya kwamuri muzita raShe, ndouya kwamuri neshoko renyasha. Regai tinamate tisati tapinda mushoko redu. Baba vedu naMwari wedu, ndokutendai mangwanani ano, matipazve umwe mukana wokurarama, matipa mukana wokushumirai, matipa mukana wokuparidza. Titaure soko renyu kuvanhu venyu, ropafadzai vatereri, zodzai soko renyu Mwari, riuye rine simba, riendeke, ribudirire pabasa ramarituma. Ani naani ucharinzwa ngaaropafadzwe naro, ashandurwe naro, akomborerwe naro, aitirwe zvakanaka naro, asangane nemi Mwari mushoko renyu. Ndakutendai muzita raJesu Kristu. Haleluya. Mangwanani ano tichawana magwaro maviri, Genesis chapter number 50 verses 24 and 25, tizoverenga Exodus chapter 13 verse 19. Genesis chapter 50 verse 24 and 25. Josefa akati kuhama dzake, Ndofa, asi Mwari uchakumutsai zvirokwazvo nokukubudisai panyika ino muende kunyika yaakapikira Abrahama naIsaka naJakobho. Josefa akapikisa vana vaIsraeri akati, Mwari uchakumutsai zvirokwazvo nemi mutakure mapfupa angu abve pano. Exodus 13 verse 19. Mozisi akatora mafupa aJosefa akaenda nawo nokuti Josefa wakanga apikisa vana vaIsraeri achiti, Zvirokwazvo Mwari uchakushanyirai, muchabva pano mugoendavo namapfupa angu. Mangwanani ano ndoda kutaura pamusoro wenyaya unoti Jehovha uchakushanyira. Jehovha uchakushanyira. Munamato wangu mangwanani ano kuti mharidzo yandiri kuparidza inoyi irege kutekenyedza nzeve dzako, irege kukunakidza, asi iite kuti Mwari aburuke akushanyire pamamiriro ezvinhu muupenyu hwako. Ndinonamata kuti usangane naMwari, uone mabasa ake, uone ukuru hwake, uone nyasha nokunaka kwake. Jehovha uchakushanyira. Jehovha ngaakushanyire pauri ipapo pamamiriro ezvinhu zvazvakaita muupenyu hwako. Jehovha ngaakushanyire. Regai nditaure ndichiti ndakacherechedza munyika dzakasiyana-siyana maguta edu atinogara savanhu. Musi unenge uchishanya mukuru wenyika pane chinoshanduka. Panoshanya mukuru wenyika in any city, in any town, pane zvinochinja, pane zvinoitika. Makomba anovharwa nekuti kuri kushanya mukuru. Kana poshanya mukuru tsvina namarara zvinotsvairwa nekuti pari kushanya mukuru. Mumaguta edu kukauya mukuru magetsi haadzimi nekuti kuri kushanya mukuru. Vanababa nanamai Kana Jehovha Mwari, mukuru kuvakuru venyika, mukuru kuvakuru vose, achishanyira vanhu, kune chinoitika muupenyu hwavo. Jehovha Mwari haakushanyiri imba yako ikaramba yakadaro, upenyu hwako hukaramba hwakadaro. Jehovha paanoshanyira munhu, situation yomunhu inoshanduka. Kana Jehovha akashandira munhu, shanyira munhu, zvakamukomberedza zvinoshanduka. Kana Jehovha akashanyira munhu, condition yake inoshanduka. Kana Jehovha akashanyira munhu, upenyu hwake haurambi hwakadaro. Business rako rikashanyirwa naJehovha harirambi rakadaro. Muchato wako, waniso yako ikashanyirwa naJehovha hairambi yakadaro. Project yako iri kukambaira, project yako iri kuda kufenta, iri kuda kuparara. Jehovha akaishanyira hairambi yakadaro. Ndinonamata mangwanani ano kuti Jehovha Mwari akushanyire. Pano taverengesa rugwaro rwemurume unonzi Josefa. Mazuva okufa kwake akwana, achitaura navakoma vake. Unovataurira achiti, hama dzangu we, Jehovha Mwari uchakushanyirai, muchabuda munyika ino. Jehovha Mwari uchakushanyirai, hamuzogari pano nokusingaperi. Jehovha Mwari uchakushanyirai ipapo paanokushanyirai, pamunobuda munyika ino muchienda kunyika yechipikirwa, pamunenge muchibuda muchienda kunyika yakanaka yakarongedzwa naMwari. Musasiya mapfupa angu. Bhaibheri rinoti wakavapikisa, he made, a, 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 made them to swear, to swear, kuvapikisa sezvinoita jaji achikupikisa kuti padare rake uchataura chokwadi. Unovapikisa kuti hazvinei kuti makore achafamba zvakadini, muchasangana nezvipi, Jehovha Mwari uchakushanyirai, uye paachakushanyirai, you will never remain in this place. Uri kutaura vari munyika yeIjipita. Vana baba nanamai vanoverenga Bhaibheri vanoziva makore akafamba, nguva ikafamba, Josefa afa. Bhuku inoti iyo kwakasimuka kana kumuka umwe Faro wakanga asingazivi Josefa. Nyaya inondinakidza iyoyo kuti kwakavapo Faro usingazivi Josefa. Akati, ndiani Josefa? Handizivi nezvaJosefa. Hanzi akatanga kutambudza vana vaIsraeri, akavatorera marights nokusununguka kwavo. Regai timbodzoka panyaya yekuti asingazivi Josefa. Inhema kuti akanga asingazivi Josefa. Wakadecida kuignore Josefa. Kune vanhu nhasi vanoita sehavakuzivi, not because havakuzivi, vakadecida kuignore zvakanaka zvawakaita, kuti ignore kusimudzirwa kwako. Hazvinei nekuignore nomunhu. Munhu akasakuziva, Mwari unokuziva. Munhu akasakuona, Mwari unokuona. Munhu akatarisa paside, Mwari hatarisi paside. Usanetseka nevanhu vanoti havakuzivi, vasinei newe, vasina hanya newe. Denga rine chekuita newe, Mwari une hanya newe. Josefa achinge afa, hanzi mutemo wokutanga wakavapo ndokuti vanhu ava vaIsraeri munyika ino vawanda, ngativaitei vave varanda, ngativabvisei marights ekusunungurwa, tivaite varanda vedu, vakanye zvidhina, vateme huni, vagadzire mapyramids, vave varanda. Bhuku inoti vakaiswa pasi pematask masters, vachipiwa maduty anorema, maduty anorwadza, vachitambudzika, vachishungurudzwa, vachirohwa, vachishandiswa zvinorwadza. Asi mumwoyo mavo chiprofita chavakange vaudzwa naJosefa chaingotaura, Jehovha uchakushanyirai. Paanokushanyirai hamugari pano zvachose. Paanokushanyirai muchabva panyika ino. Kunyange vairwadziwa, vairwadziwa vakabata shoko rakataurwa naJosefa kuti surely the Lord will visit us, surely the Lord will come down and visit us. Vana baba nanamai, tinonamata Mwari une tsika yokushanyira vana vavanhu. Tsika iyi wakaitanga kare. Ukaverenga muBhaibheri achisika Adhamu naEvhu, bhuku inoti madekwana kwotonhorera yaive tsika yaMwari yokuburuka achishanyira Adhamu naEvhu, achisiya nyasha namaropafadzo muupenyu hwavo. Shoko raMwari rinoti kuna chapter 3 yaExodus, makore afamba, ukaenda pana chapter 2 pamavhesi okupedzisira, unonzwa Mwari achiti, ndanzwa kuchema kwavana vangu, ndanzwa kutambudzika kwavo, ndaona nhamo yavo, zvino ndarangarira sungano yandakaita naAbrahamu. Mwari haana kuvarangarira nemhaka yekuti vave vanhu vakanaka. Unoti ndarangarira sungano. Mwari wedu, ana baba nanamai, ndiMwari unooperata within the confines of a covenant. Mwari unoburukira musungano. Ndosaka ZCC yakaimba ikati, varume we, usaputsa sungano, nekuti sungano iyi ndeyamwari. Mwari watinonamata haaputsi sungano. He is a covenant keeping God. Unorangarira sungano. Rega ndikuudze why Mwari achakurangarira, why Mwari achakushanyira. Mwari uchakushanyira nokuti kune sungano yakagadzirwa naMwari kuburikidza naJesu. Zuva riya raakapandukirwa, bhuku inoti wakatora chingwa akachimedura, akapa vadzidzi vake, akati uyu muviri wangu wakamedurwa imi. Akatora mukombe akavapa, akati iri iropa rangu musungano itsva. Sungano iyoyo inoreva kuti kune akakufira, kune ane ropa rakadeuka, kune akafa akamuka akaenda kudenga akava murevereri. Izvozvi pauri ipapo musituation yauri, Jesu unokureverera. Pane sungano. Sungano iyoyo iri pana Kristu naMwari pamusoro pako inoita kuti Mwari aburuke akushanyire. Jehovha Mwari uchakushanyirai amai mumarriage yenyu isiri kufamba. Jehovha Mwari uchakushanyirai amai mumuchato wenyu usina rugare. Jehovha Mwari uchakushanyirai mubhizinesi renyu isina kumira zvakanaka. Misodzi yenyu ichapera, pamusakatadza kufara muchafara, pamakanza musimuke muchasimuka. Shoko raMwari rinotitaurira pane imwe nzvimbo pana Ruth chapter number 1, hanzi kune murume wainzi Elimelech nemukadzi wake wainzi Naomi, vane vana vavo vaviri vakomana, vakomana vaviri. Ndobva paita nzara munyika yeBethlehema. Shoko rinoti vakaburuka vakasiya Bethlehema vakaenda kuMoab. Bethlehema rinongoreva kuti the house of bread. Bethlehema is the house of bread. Regai nditaure mashoko aya anogara ndichitaura. Bethlehema yabatwa nedrought. Bethlehema yabatwa nenzara. Munyika yatinorarama, rega kudada nefuma yauinayo, rega kudada nemakomboro auinayo, nokuti zvepano pasi zviri temporary, zvinopera. The house of bread can turn to be the house of hunger. Unogona kumuka basa rapera. Unogona kumuka uchirwara nechirwere chekuti hauchagoni kusimuka. Pawakavata ipapo unogona kusapasimuka. Paugere ipapo unogona kutadza kupasimuka munyika inoyi. The house of bread can turn to be the house of hunger. The house of joy inogona kuchinja yova house of pain. Hanzi wakaburuka akaenda kunyika yekwaMoabhi. Ari kunyika yekwaMoabhi ikoko, mwana wake mukomana ndobva afa, mwana wake anotevera ndobva afa, iye mudhara iya ndobva afa, ndobva kwasara Naomi mukadzi wake neshirikadzi mbiri, shirikadzi nhatu, Naomi naOpa naRuth. Yava imba yeshirikadzi, yatova Wismo conference iri mumba. Asi shoko raMwari rinoti vagere ikoko kwaMoabhi, shoko rakasvika kuna Naomi rikati, Jehovha washanyira Bhetrehema, chingwa chavapo kuBhetrehema. Jehovha washanyira Bhetrehema, chikafu chavapo kuBhetrehema. Bhuku inoti Naomi achinzwa mashoko aya wakatora matanho akandodzokera kunyika yekwedu, nekuti chingwa chavapo. Chaunza chingwa kunyika yeBhetrehema hakusi kuti kune varume vakanga vakangwara ipapo. Hapana panotaura kuti vaitonga vakazodai, vakazodai, vakangwara, machifu akazodai. Hanzi Jehovha wakashanyira Bhetrehema, chikafu chikavapo muBhetrehema. Jehovha ngaari kushanyire munzara mako, munzara yako iyoyo aishandure ive maguta, rima rako rive chiedza, kuchema kwako kuve mufaro, nhamo yako ive kupembera. Paya pausina kupembera uchapembera, paya pawakasekwa uchaseka iwe, paya pawakashorwa uchasimudzwa iwe, kana Jehovha Mwari akushanyira. Mwari wedu ndi Mwari unoshanyira vana vavanhu. Kana avashanyira haasii zvinhu zvakadaro, kana avashanyira haasii mamiriro ezvinhu akadaro. Ndinokutenda iwewe, ndinokunamatira, uye ndine vimbo yekuti pauri ipapo, as long uri mupenyu, Jehovha uchakushanyira. Hazvirambi zvakadaro. Nhamo yauinayo iyoyo hairambi yakadaro. Matambudziko ako iwayo haarambi akadaro. Hauzochemi nokusingaperi, hauchemi nokusingaperi, nokuti Mwari wedu uchakushanyira. Psalms chapter 65 verse 9 inoti, Jehovha munoshanyira pasi, munoparidza, munopafumisa kwazvo. Rwizi rwaMwari ruzere nemvura, munovagadzirira zviyo kana magadzira pasi saizvozvo. Hanzi Mwari une tsika yekushanyira pasi. The Lord visits the earth. Kana ashanyira pasi unoriparidzira, unoridiridzira. Kana ashanyira pasi unorifumisa. Kana ashanyira pasi unorizadza nemvura. Kana ashanyira pasi unovagadzirira zviyo. Mwari ngaakugadzire zviyo, ngaakugadzire maguta, ngaakugadzire mufaro kana achinge akushanyira. Pana Luke chapter number 7, Jesu Kristu achifamba panyika ino achiita mabasa makuru aMwari, Bhaibheri rinotaura kuti une zvaakaita, akaita minana, akaita zvishamiso. Luke chapter number 7 paverse 16 inoti iyo, vakabatwa vose nokutya, vakarumbidza Mwari, vakati muprofita mukuru wakamuka pakati pedu, uyezve Mwari washanyira vana vavanhu. Mwari washanyira vanhu vake. Jesu akanga aponesa mwana weshirikadzi yeNaini, jaya rimwe chete. Ndakamboparidza nyaya yejaya iri kuti yaive shirikadzi ine mwana 1. Mwana iye ndiye akatakura seed yefamily yokwavo nefuture yekwavo, ndiye une zita rababa vake. Shirikadzi yaifa kuti mwana wangu uchararama agondichengeta. Zvino mwana wafa. Sezvandiri kutaura mazuva ano, madrugs nembanje, mitoriro, dombo, mbwa, guka zvaparadza vana vavanhu. Mwana akanga akafa, asi Jesu wakamumutsa. Mwari akakushanyira, mwana wako akafa, pfungwa unomuka. Murume wako akafa, njere unomuka. Mwana wako akapata, upenyu hunoshanduka. Mukomana uyu aporeswa, bhuku riti vanhu vakatya, vakavhunduka, vakati muprofita mukuru wasimudzwa naMwari, uye Mwari washanyira vanhu. Mwari wakashanyira mavanhu. Mukomana, mwana weshirikadzi akamuka kuvakafa. Bhizinesi rakafa rinomuka, mafinance akafa anomuka, utano hwakafa hunomuka, zviroto zvakafa zvinomuka kana Jehovha akakushanyira. Pana 1 Samuel 2:21 kune mukadzi wainzi Hana. Stori yaHana tinoiziva. Wakanga asingabereki kwenguva yakareba, achishungurudzwa naPenina because vakanga vakaroorwa vari pabarika naPenina. Penina aibereka, aine vana vakawanda. Hana aingoenda kuShailo gore negore achinochema kuna Mwari, achinonamata kuna Mwari. Regai ndikuudzei, imi munonamata, pakunamata kwenyu musaora mwoyo, musaneta pakuchema kuna Mwari, musaneta, nekuti rimwe zuva Jehovha uchakushanyira. 1 Samuel 2 21 inoti Mwari akashanyira Hana, Hana akabata pamuviri, akafara, akapembera. Vana baba nana mai, kana Jehovha akakushanyira asingabereke, unobereka. Kana Jehovha akashanya asina chinhu, unova nechinhu. Kana Jehovha akashanya anosekwa neakasekwa, uchatanga kuseka. Mwari wokudenga ngaakushanyire, ngaashanyire mhuri yako, ngaashanyire utano hwako, ngaashanyire kuzvipatara, ngaashanyire mumaruva, ngaashanyire Africa, ngaashanyire Zimbabwe, ngaakushanyire wherever you are. Kana akushanyira zvinhu hazvirambi zvakadaro. Ndichivhara ndichinopeta, shoko raMwari rinoti iro Mwari wakashanyira vanhu ari muna Kristu Jesu. John 1 verse 1 inoti pakutanga shoko rakanga riripo, shoko raive riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Hapana chakavapo panyika chisina kusikwa naye, zvose zvakavapo zvakavapo nokuda kwake. Pavhesi number 14 unonzwa yakuti shoko rakazove nyama, tikaona kubwinya kwake sekubwinya kweuya akaberekwa ari oga waBaba, azere nenyasha nezvokwadi. Anonzi shoko raivapo pakutanga rakazove nyama ndiJesu Kristu, wakauya panyika ino akaberekwa akava munhu kuvanhu. Mwari muna Kristu Jesu wakauya akava munhu muvanhu, akapinda muvanhu, akadya navanhu, akafamba navanhu, achitsvaka kuponesa mweya womunhu. Mwari wakashanyira nyika kuburikidza naJesu. Ndopaunonzwa chapter 3:16 yaJohani yakuti Mwari wakada nyika nokudaro akapa mwanakomana wake Jesu kuti ani naani unotenda kwaari asaparara ave noupenyu husingaperi. Mwari haana kutuma mwanakomana wake kuzokondema nyika, kuzotonga nyika, asi kuti nyika iponeswe kuburikidza naye. Kana Mwari akakushanyira unogamuchira chinonzi salvation, unoponeswa, unoburitswa murima, unoburitswa murufu, zvinhu zvako zvinoregererwa. Mwari ngaakushanyire. Ndinonamata mangwanani ano, Mwari ngaashanyire vana vedu vabatwa nembanje, upenyu hwavo hushanduke. Vana vedu vabatwa nomutoriro, vana vedu vabatwa neguka, vana vedu vafa nomusongodhiya. Mwari ngaashanyire varume vaparara vaenda kumasmall house, vadzoke kumadzimai avo. Mwari ngaashanyire nyika yedu irarame, ngaashanyire nyika yeZimbabwe irarame, vavengi vayo vanyadziswe. Ngaashanyire makereke, maKristu asimudzwe naMwari, vese vanonamata Mwari ngaavashanyire, upenyu hwavo usaramba wakadaro. Vanofamba mudzinzira, vari muzvipatara, varere izvozvo vachirwara, Jehovha ngaavashanyire, avamutse vawane kuporeswa kwavo. Mwari wakatuma Jesu kuti iwe uponeswe, udzikinurwe, uregererwe zvivi, uyananiswe naMwari, uve norugare, uve nomufaro. Kana ukafa urege kurashwa, uve noupenyu husingaperi. Mwari wakashanya Jesu ari pamuchinjikwa. Unonzwa Paul achiti Mwari makanga muri muna Kristu Jesu muchiyananisa nyika nemi kuti musaverengera zvakaipa zvavo, nokuti makazviverengera pana Jesu. Mwari wakanga ari pana Jesu muchinjikwa. Saka ana baba nana mai, Mwari wakakushanyira, ngaaramba achikushanyira, azviratidze kwauri, upenyu hwako hushanduke, unhu hwako hushanduke, tsika dzako dzishanduke, nyika yedu ishanduke, chese chedu chishanduke nokuda kwokushanya kwaMwari. Mwari ngaakuropafadze, akuitire zvakanaka muzita raJesu. Rega ndinamate. Baba vedu, ndinokutendai nemukana wamandipa wokushumira shoko renyu, Baba, rokushanya kwenyu. Makashanyira vaIsraeri muIjipita, vakabuda vakayambuka Gungwa Dzvuku. Makashanyira Hana akava nomwana. Makashanyira vakawanda, upenyu hwavo hukashanduka. Mwana womukadzi uya weNaini akamuka kuvakafa. Nazvino Baba, tine zvizhinji zvedu zvakafa. Tishanyirei Mwari. Shanyirai nyika yokwedu. Shanyirai makereke, shanyirai vatendi. Shanyirai vatereri, umwe noumwe anonzwa shoko iri ngaashanyirwe, abatwe nesimba raMwari, abatwe nechiedza chaMwari, abatwe ruponeso, akweverwe kwamuri Mwari. Ndakumbira nokutenda, ropafadzai vatereri, ropafadzai makereke, ropafadzai vanonamata, ropafadzai nyika yedu, ropafadzai hurumende yedu. Baba, rugare nomufaro, kubudirira nokusimudzirwa kuuye munyika yekwedu. Ndanamata nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen.